Okay, the recipe. Chishuwo chenyu. Mwada kuti hurumende muitire. Isusu, chishuwo chedu. Tiine murumongo. Chishuwo chedu ndechekuti dai hurumende yanga itibatsirozve pama hours. Nekuti 24 hours per day. Ndirikuononga dzinyatsotishandira, ndirikuononga dzinyatsotikwaniraba. Saka chichemo changu kuhurumende ndechekuti inini nemurume wangu tiwedzewozve mahours per day. Taurako mukadzi wangu, dai atipowo kana 32 hours. Nekuti zvinoita nani? Zviri kuitika ndezvekuti mabasa etinoita akadini akasiyana. Ndautoonawo kuti masanctions acho autobatawo nemahours. Saka dai zvaibvira hurumende matoonawo ini nhangu nemurume wangu taingozvimirira. Taura hako. Matoonawo zvematiwedzerawo mahours at least akaita matimangani baba? 32 at least anonga ari nani. Masanctions acho ngaasasvike kumahours. Ngaitewo michitirerutsira zviro.